Ini ndine nyaya inogara ichindirwadza. Handizivi ndingaite sei kuti zvibve pamwoyo pangu. Zvakaitika ndeizvizvi. Pandaiva kuma 11 to 12 years old, mukoma wababa vangu akandibata chibharo. Zvaiita ndeizvizvi. Aiti uya ndikutume unotenga fodya. Saka ndaimhanya kuenda. Pandinodzoka ndosangana navo murodhi. Voti teera kuno, vondiisa mate panhengo pangu. Vachiedza kuti vapinze chinhu chavo pandiri. The other day, vakazoti mai vangu nemukadzi wavo vaenda kumashops. Vakandipindira mukicheni. Apo ndaikuchidzira moto. Sezvo pamoto paiva nemuriwo wandakanga ndanzi ndikuchidzire. Vakabva vandirara. Pavakaona kuti ropa rabuda, vakandirega vakati sori handichazvipamhi. Asi mai vangu ndakavaudza vadzoka. Vakaudza mukadzi wavo kuti koba mukuru vabata mwana uyu vedu wee. Mukoma wababa vangu akatsvaga mazijamu mairi. Ndakarohwa dzese dzikadambuka. Vachiti handidi munhu anoreva nhema kudaro. Rimwe zuva kubva vanditi ndakakurova nokuti wakazvitaurirei, asi kubva ipapo havana kana kuzondibata. Asi kutaura chokwadi zviri kundirwadza mumwoyo mangu. Zvinova zvinoita ndisatowirirane nemwana wavo musikana. Rimwe zuva ndakada kuudza mwana wavo kuti baba vako vakandiitira utsinye, asi vakatofa. Vatove ne10 years vafa. Maybe dai baba namai vangu vari vapenyu, ndaivaudza zvekare kuti ndiri kurwadziwa mumwoyo mangu. Ati handifungi kana baba vangu vainzwisisa nyaya iyi, nokuti vaingopfuurira mberi nekuda mukoma wavo. Nekuti pazvakaitika baba vangu vaishanda kune rimwewo dhorobha, vaisagara kumusha. Kutaura chokwadi, kana denga risingapindwi nekusaregerera, ini ndikasabatsirika chokwadi handingaripindi. Asi ndibatsireiwo, ndodii kuti zvibve mumwoyo mangu. Ndibatsireiwo vedu wee. Ndatambura nepfungwa idzodzi kuti ndoita sei.